free chamir na iga ndakaizwa yese tatakaizwa yese kuti iye uyu mwina wangu akaitenda kuti hongu aizviita zvinizvi zvotoshamiswa yeke zvinezvina asi unokuzoitwa dzati izvizi vana vese ava apendi chitangamira vana vese vatora chokwadi kuti amiri kuti zvipere kuti zvitinakire tese chizure kwaderera ndomunga nyina wangu uyo Patrick nga angobvuma kuti changamire chokwadi kuti changamire atigadzirire Thank you very much. Yeah, maita samshara kwako. Ngati shuwa ya damskoro la kuwa. Ngati maitira zvikuite zvine uranga atozikuru simudza musoro wacho ka. Ukati kesi ngozi kwaita unofana kumushaisha. Tokumbira kuti mabwe tipedzemo Ati huku anditi yakatofana. Yakafana. Ngozi kumasa utangwe zvinyowani. Alright. Nina chazizwa. Tichapagadirisa tupapini. Yakafasi mai vakasara vakaramba kuti vabatwe zvinhu zvavo nekuti vakati ndoda hama dzangu dzinge dziripo. Asi vai vatonziwa vari kushanda navo nababa. Asi vachiona baba vakachienda kofusurudze zvavo vabva vasarira kuna mai. Saka mwane nyaya futi namai. Amai tifambe kana mukatendera mwane nyaya namai futi ke. Ngaifambe tipedze nyaya. Tinoti tinayo nekuti vakanongedza. Ngavhurwe dhoketa pasamoni tinoasamona. Hapana munhu usingasvinda ndini badzi ndini ndinoanisingasviba ndini mambo amanhu mwese muchabaka kana kunze bangu tipe madetails otonyorwa apa musi wa 20 tinovada kudani mai acho ihowa asara muruzwa nyaya dzenyu dziri mukoma yenyu abuda paderera vachitaura kuti nyaya yenyu yeuroyi nourombwa nezvimubobobo zvese nezvakabuda mukafara mukatenda kuti mwaita henyu nyaya iyi yadini yaidikire pajekerere nini tiri kuonesa ngezvekuti zvaerengwa nemuroora mwaramba ndakuzvierenga kunoku mwakubvuma uyo saka munoza zvimwe zviro zvacho mukona ndesaka hatipenyu musatiita vanhu isu hatina zvinodinesa toda kubatsira mhuri adera mhuri tadza kubatsira mhuri yenyu ndatsoi mhuri yenyu yakamunza saka taakuda kuedza kubatsira mhuri yenyu tichibatsira futani inini wacho makotora zvinhu zvenyu makobvisa makosiya kuna mai iyo zvimwadzoka makodzoka kuna mai mozvitora futi moya modzoko imwe mwasikana very good makatozviona anonzani daidzwa hasipinda nhasi asi nyaya yotutoenda kunombozi irusarire ubvaba Chief, ndiri kunasa kutaura chokwadi ngechekuti shuwa dari renyu muri kufidwa manyepo endi chokwadi chendomutaura ndechekuti munoziva here kuti takambounzwa he kwaSaurombe ndiwo awo aonene tikatombazve ndiSaurombe wangasi mambo ndini naye zvataura uyo hapana saka makanyurira ikoko wangasi torimba vamusuzvoti wakazosumba kaindojere musatitaure nyaya dzemabhanditi muno isusu nyaya ndikutaura ndati zvendaivenga pana pane chemaramba information pane zvendataura zvataura mukoma kwenyuyo kuti mwakatofarwa musaita zvino zvinabasa anga asipo awo ndiwo akatisungisa he kwese takasungwa matare akawanda chisoro iyi ndipo ngenyaya yekumambo ndiri kutsara muno kuti information yemuri kupuwa tiri by true bila ikupuwa ndiani tisarekera chitalo chozubenzi tiri kupuwa ndiani tiri kupuwa ndiani nyaya dzekuti anotsvaka zvokurimisa miti yekurimisa zvese zvese tienda mainvestigation umwe acho tinosvika ikoko tichimbobvunza saka zvemunoti muri kufidwa information ka aiti even usabhuku imu ngabva kutogombira vanhu vanototya kutokuda nhaye nokuti munhu unofanira kuita iyo akatora bhenjeri kudai wako kwara ndimimi saka vanhu akatoti siyai aite aderera kutaura chokwadi hamupupurirwi zvakanaka nemhuri yenyu
zvese tingaita but ini pamwoyo penyu dzedzore yadera musada taiti kana takarara wezi ungati pamarata pane fambepo kana kuti tokatorara uitonga wakutorana nomumwe munhu usingatofungidziki nemudzimai wina asi mutaura waitonyenga umwe mukadzi uine mukadzi wako taura ndizvekudaudekatiudare ukati kurara nomunhu kurara kuti tingaitenyaya waitorara chitoyenga umwe asi mukadzi wawanda uri utodawo bati iwe toibhizi nechibhoko iwe utoita kubva mazvikatopiswa zvakufadza kana kurara ininoondire murume wakafofiti wakatedzana neai asi nokurara ndokorota ndichirara nemurume asi wakafa apedza mambo wakafa gorera pera izvozvi zvako unotiuya iye kana kuti chimwe chemusikuziva pikicha yacho munomuona iye or someone else zoserwa unonoya wakati 9 days vachitema kuti zvinota zvavo ndizvo zvavanenge kutebondenesinakaa 9 days aiva zvamboshandwa pavhiki rapera iri ndakanota hospaipi vaisina munhu takambobokaoko asinonako kuti ndo acho kuti angapindira because pane paazvitaurega kuti hainoti makaonekwa nemusati yanyumba anosese kondo hati hanza kutoshanda toda kutasira tione kutsvage nyaya yenu okay makafurai pabe tionofamba vatotira zviro zvinorwadza ngoti hazvinourayisa hazvina ndaramo pamunhu kuti bonde nemunhu akafa kwakasata na Sangamire, what it means. Alright, let's start. Pane zvitoto kwenda. Dandi chinokuti hai. Vanhu hauiona taitorara washuwa na akadzi ndisingaoni. Mukadzi wangu eitoti ndikuone murume pasaidi pangwa. Ndokutsvaka ndo babaya. Ari kuhambira. Aisiti babaya aude kuchinyenge mukadzi wako. Okunzire bundiro. Kuti wendo kuzotokikanya. Ngati sidai vana Sangamire. Munoziya aisati nezvaperera taipezvo zvakadai asikasi kupera aderera tichineni ndaichifunga kudai Sangamire naaderera nemhuri pachadomborazvo pochotsvaga pakaderera ngazi chiguma taakuda kuenda kumaconclusion asi pari zvino mambo muchizvoka kuchema kachikuite vana because munhu akatorwa zvinhu zvake ega unondombosara achindotsvage zvinhu zvake saka baba saka Sangamire imimi isusu kuna mai kama wanoenda chivanhu chedu ka hangatitange musoro wacho ngatangombopedza musoro Sangamire hukai baba zvakare nevana kwakufamba sekuchizoti zviro zviya makusvabva kumwe zvapapi zvapera here aderera tisata kuregera ndo petingasvika ipapo kuzoti atagutsikana kuti hazvo zviya zvapatochema pamari nekuti zvakafana izvezvi zvakakweretiwa ivi yaifangwa kudzoka haisati yadzoka vanokomesera isusu vana vaivanzi inofangwa kuti patinouya mudare isusu mari ifangwe kunge
yatoveko. Saka pamari ndo patiri kuchemura. Isusu takanga takati makosi ese akuitike nekuti Derera akabatwa ndo akumite chii takanga tati mimi vanaka hatichakubatei hatichafana amucha anofana kubvise chimwe chinhu Derera ndo takati ndo anomita zvese saka Derera ari muri kumita ere makosi baba Derera muri kuamita ere makosi ekesini kuwana takatomisa vana kwangoti kaadaidza ndimi munomita makosi etirifamba ndimi munomita changamira baba Derera atigoni kuti vana vakapembera zvezvasvika uye hekumite makosi tichashanda baba Derera ndo anomite makosi because nyaya inofana kukurwadza iwe muridzi wayo ende nyaya iyoyo izvozvizvi haifanirwa kunga ichitoitirwa unzi taude kuitira mhuri yacho yese zvese nemuova zvaitirwa kuti zvadini chakandiendazi inini ndakazvaitaura wakati akomana ndavhise mari 1000 nekugadzire zviro zvavakabvisa apanara munhu akabhadhara mari n'anga yakauya ichibvise zvimabhodhoro zvenyumba ndiani akabhadhara ndakabhadharwa hafu yacho 5 akaipani mari yacho iye muprofita ipapo akandipe mafoni number kuti baba panapa tapedza nemwe mukazwe vana voti hatisi kupedza asi taite basa rakadai bambo Derera mari yamakapedzisira kubhadhara kudare kunoku yakauya rini mari yamapedzisira kubhadhara kudare kunoku makabhadhara rini vhiki rapera yekudoro wanipe mari doro ngei unoziva tsuro yakangwara asi haikwiri munhu inorumwa nembwa ichinotenderera basa amanhu anoti tsuro yakangwara yoyo asi tikatarisa tsuro nembwa katsuro yakangwara upinda imbwa asi pane chinodya chimwe musadongwara kwatsuro pamwe inofamba ngepeji ndati mari yemwakauya kubhadhara kudare kuno last week nei tode anza yemari iyoyo ngoti yakauya ndowakapoya yakapoya asi ngei ichitotaura chachimumumwichi Derera akauya nemari 110 achiti imwe $40 ndakabvisa kubvuma kuti ndakaroya ndiri kunyepa here Derera handizvo zvamakati ndakabatwa ndimambo kuti ndinoroya asi ndani almost 30-40 minutes tiri kuramba tichindotaura wemhuri vari kusumukai dasaita zvindurutaura kumbira unoona erandesa ari kuchema imhuri mweya yamwari iyi iri kuchema garai basi hamunawo mwoyo here weubaba hamunawo mwoyo here wekutiwo mhuri why do you want amatsarudza akapera akavanga wakomana aderera handisunda muokuba hazvikwanire kudanga tichimaka tichiziva how many do you want 4 down already how many more do you want to be satisfied why are you doing it hazikudzidza inini zvimwe zviro zvendinoona
angati nyaya tiri kuda chetakutaura tamutaurira tatisi tsvagai mari mwana yetransport nevana mouya naye pamambo panapa todaidza vana tobva ani aderera kumiti tsvagai mari uye aunoyazvo izve ndizvo tiri kutotaura vanhu vadedhete toda kuti verifyawo isusu futi because muchindori nekakugununa mukati mwemhuri toda kotsvaka isusu kuti shuwa aderera ii mhuri akafema tambo zvakatorwa nokuti neumwe murume wakambotorerwa wakaganza rimweni gore kuti kuti kwezvinorumba kwacho kwaperei izvo zvatobva ndotore zvimwe nokuti munhu wakandoshata kaakoni kugara asina kudini hazviiti aderera mudoti kubve priswenda muya panapa mweiti ende kwakati itai kudai bhadharai pane pendakamboramba ini ndikataura mutape kuti hazi zvinhu zvinezvi takambozviita hetiri kumba tikaunganidzana tikaunze akomana akatora he aprofita 3 ndikabhadhara ndega zviro zvikabviswa toramba tichindodaro here haubvunzi mubvuzo mukatidaro yana contradict mautotiita mabenzi vana venyu makaenda nemi pakutanga maenda zviro zvikadini saka izvo zvafabviswa ngezvipi futi muri kuti zviro zvikabviswa moodha futi moyangu saka iyo zvizvi muri akotora futi muri moti mauzvifumura vai mauzvifumura mutape mukandipe oda yekuti hai izvo makaita muri kumba saka todi kuchiti tiite sedare tikaita taita vakauya vakati kwetakaenda hatisi kugutsikana mukati tanga izve patsva tikaita saka munoda kuti tipoitikaimaaba kuchibvuma izvo tipedzei why are you refusing zvinhu zvakabatwa mumba mako mubedroom muri kutirambira taerenga panapa mombudza zviri kuerengwa uyu muroro uyu waerenga uyo mukoma wenyu ari kutaura zvese taatiripo vanhu ese 15 akanga aripo ari kuti zvinhu zvakabuda imi muri kudondoramba muda kupangidza kuite munhu wakaita sei muda kudini muda kuti tityo futi inini manje ka inini handikwati enda panounondikwatisa mazwa musada kuuya kufunga kuti pamwe tikauya kunoku imwe chemunoita mune problem kuti hamuzivi dzinozimambo chii mune masimba enyemina but inini ndinangu yekuti kana mauda kuti tichisvike pakusenzeserana kuti une simba rakadarika roumwe ndianika tinogona kupasvika asi ini handipopenderi zviro zvedu zvetiri kuita munomu totungamirwa namwari zviro zvese zvemuri kuita zvinozvi ngezveudhevhu ngezveusatani saka hatisi kuda toda kuti zvinhu izvozvo muzita rajesu zvibude zvipere zvipe vana upenyu zvipe varora inonga muri kuti vana vacho wotorera mari vane minda vari padhuze wotorera zviri mumunda wotora mukunda wonyenga wotora murora nyenga wotsvakire murume wacho chipoko iwo uchichitore uriraidzi what have you benefited so far chii chiripo chokuratidza udaro kuti honai munhu wakaita zvepane ichi chiripo kuramba wozodini uda kusvike muri papikicha yakanyikwa nai kuti unoramba zvinhu zvine mawitness zvinhu zvakaitika masikati zviri pachena zvina namukoma zvese iwo wacho futi chiri kutotinesa ndiri kuerenga wanga urupfuma but izvozvi zviruramba saka what type of a person uda kuti mbodhira se muda kuti se chii munyarere kurembese nyaya yakadai dai ndiri nenyaya yangu ndatobuda patopinda imwe nyaya zvapera karekare vaimudoti tisvikawo lanji nekusvikawo matu tiri kuramba tichitaura nyaya 1 iri pachena imi makatoya kubhadhara mari kuipurisa apa kubvuma mhosva yauroi iripo murekotita asi uri kubhadhara mari yekuti ndinoroya ndakauraya asi iwo wacho kuramba uchiramba saka todzosera hedu mari yayo toidzosera hedu bhuzi muchazofamba uchitika ndakatorerwa mari mambasaromborita basa rotoro ndakatotorerwe mari inininga todzosera hedu mari toziva kuti hapana zvindizvo kana mara chemene kuibvisa ngapane gono uyamisarikwazo ibhadhara 1000 ari kudisi kuti zvozvishandi zvozvoma wacho uya akapinda samambo ari pandirinda uya samambo wakwamburisa mazuva aya
Yes, to stand up. Baba wana send vakabvisa patakapedzera kuenda kumba. Pa 1000 akatokwereta mari itoita interest izvezvi. All right. Akana send vakabvisa. Itai order. Semari. Zokuti makape munhu kaisiso amo. Amboti titenda kutongwa kesi yake kugadziriswa oswa yake na Sabhuku aita se uyu saka chitanga mere tanga titecho kumbi ili sisa isusu kuti ngava iswe pa suspension ngavo iswa basa first pending conclusion of the matter. All right. Kuna chifu ngorima. Adindi so. Ni that through. I'm going to